marika, manje marika moto unopisa. Vanenge vachazirwa vasikana muchenjere, vakomana vemazuva ano mapenikira anokunyengerera kunge anokuda nemoyo wese kuti umubvume chete hapari kunyepa. Vane 3 types, vane uya wesweet talk, vane mumwe anokushandisa wokusiya, nemumwe ari serious anoda kukuroora. Manje unoda upiko ukacherechedza rudo rwevanhu vanotambudzika vanonanana kwazvo. Manje rudo rweane mari dzananga kunze zvekuita. Mukadzi anogara mungari muprisoni akangoti ambuudze chinhu unonzwa shata kunyarara, ndine mari yangu, kana uchida enda kwamai vako. Manje rudo rusiko rwerumodzi, enda kwamai vako. Kana usingade problem mulaifi, isahana pasi musikana, usadisise varume vaema high class, uchisiyani kuchovha bhasikoro uchimuona, uchiyane 40 Ranger, zvinhu zvekuitira dara. Vabereki vedu vanopazwawo nevana vanogarisana mumamauko. Nevana vedu vanopazwawo nevabereki vanogarisana mumamauko. Murume nemukadzi vanopara kana vane rudo rwechokwadi mumamauko. Kaona panze unoti ndiyo vakadzi, asi mukati mumaumu unomushayira mupanda, unomushayira mupanda. Vamwe vakadzi vakanaka pachiso chete kuti
zvinodiwa pamukadzi. Dzinowana nonda dzishaiwa padzo, ingamo chaiyo yakatadzisa imbwa kuseka, iko kunyena maichigona. Zvimwewo kumurume hambofunga nezvako, ukashaya rukudzo runyararo nezvimwewo kumurume hambofunga nezvako. Zvakangova kusakana kweno kuita serakambodyira nyama, murume aimbovesa musha uyu. Zvakapera nenguva. Zvakangova kusakana kweno kuita serakambodyira nyama, murume aimbovesa musha uyu. Zvakapera nenguva. Zvakangova kusakana kweno kuita serakambodyira nyama, amai vaimbove nemusha. Zvakapera nenguva.